Wakazodiiko shamwari? Wazodiiko tizi ndikubvunza ndikutaura newe wani. Ndakazoenda. Wadiiko wafa? Zingotaura kani asi unondichemedza kani uchindipa kamari yacho yakawina yacho. Andibaiba wakanditi ndinobhejera Manchester United kuti kudyiwa. Aiyewa kana mana ndinoona manje patichipesana manje ipapo. Ndakakuudza kuti iwewe inonoti Man U inoita sei ikudyiwa. Ee, ndo zvazvina zvawakandiudza nditi. But ona zvandakaita manje. Inini hapana pandezi ndinobhijira kuti mani kudyiwa ka. Ini ndichisapota Manchester United. Zvaisameka zvinhu saka ndakatozunguidzira Manchester United to win. Yabvedyiwa. Zvandikwanisa kuzviita Pogba. Izvezvi tiketi ndatorirasa because yakadyiwa ka Manchester United. Namanje ndinonga moyo wangu but ndinonyatsokuudza zvakanaka. Tizi tizi. But kana ndiwe Isira kuti mani kudyiwa mani yasumbowina aiwine ndakakuudza wani ndizi mani yawine. Inowina kupi nei? Maita basa renyu mdara. Kumana ndimona ndakamba mari Maita yangu basa handiti zvenyu ndakati mdara. iye ngaite sei ngauyu ngaise kuti mani uri kudyiwa handiti. But zvaisa inini mukoma wangu, inini mukoma wangu ndosapota Manchester United. Munhu onditi ndanobheja nditi. Hanzi ndanobheja kuti Manchester United iri kudyiwa. Indazobheja, indisapota Manchester United. Nozvoita Ah, kana aiwa, Ronaldo isusu panga achiri paita zuu indaizoita isusu sei mukoma. Isu takaita mari tese. Ai, mari ka ndakamupa mari handiti. Ndana akandipa mari, chokwadi akandipa mari achiti ndanobhejera Manchester United kuti ikudyiwa nditi. Ini handazobheja Manchester United kuti kudyiwa mukoma wangu. Hapana. Aiwa tizi ndida mari yangu. Chanzwa zvitaura nemudharo ndizvokupenga. Uchindipa mari yangu. Chimbodyiwa mangu. Aiwa ini nditi ndipe mari yangu. Ndipe mari Saka yangu. unoona unodonyadza makazara vanhu una munomara Aiwa, eh, imwe. unondipa mari yangu, chindipa mari yangu, chindipa mari yangu. Kuzi vanhu vese Mari, vari kuda. mari, Tizi ngondipa mari yangu. Tizi wema, tizi wema, tizi wema kometi.